Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Amai pamba na magadizi. Tiripo magadini. Tiripo kwakadi kumaungu. Ya kungodaro. Ndakanzwa manditsvaga. Nini kazhinji ndinowanza kuti kana munhu achinge anditsvaga nhamo nematambudziko. Mukati tapiwawo mazano nevamwe vakanditaya zvakakukoma mumbotaura navo muzokuti vangakubatsirei sei. Dambudziko rakaita kuti munditsvage muri kumaungu uku kana muchinyatsorangarira rakatanga sei kumusha? Dambudziko rakaita kuti ndikutsvage mukoma Robert idambudziko remhuri. Ndinokuti mhuri yangu yese. Asi kunyanya ndine mwana asiri kuita zvakanaka. Mutangire wazvo ndokuti baba munene vakakumbira mwana kuti ange achichengeta imba yemwana wavo ticha aidzidzisa kure. Ndobva vamutora zvokuti ndakanga ndingofunga kuti paukama mbavha dzinogona kungobhurekawo imba mutauni kurasikirwa kwemwana uyu neniwo ndine ndarasikirwa. Handina kuziva kuti pane chinangwa. Mwana uyu aenda ndo paanoti iye mukutaura kwake akangorohwa mbama nechinhu chasina kuziva. Kubva kurohwa mbama kwaakaita haana kuzoziva kuti chii chakaitika kusvikira azopepuka raari mangwana. Paari kupepuka paari kuti regai ndindogeza ndo panoona pamusoro pake apa pasina chii, pasina bvudzi. Mwana ndokutanga kuita dambudziko remusoro zvokutoti ndakambomuendesawo kumadhokutasi wokuti anga akutogara nekajumba kemapiritsi wanga usingatori nguva musoro uya achiramba achingodaro. Handina kuzvitora zvakanyanya plus haana kukasika anditaurira nokuti ndogara kumamisha iye anogara kutauni. Iye aona bvudzi pasina paamuka pasina semwana wechikomana akangoenda kwababa ndokunosvika kwakubvisisa bvudzi rese. But chiri kuitika ndechekuti hapasi kutomera bvudzi pane ipapo. Ndaigara nemunin'ina wangu ini anga afirwawo nemurume kumasvingo ndokuuyawo ndopanda muchengeta. Ndiyewo kuzoti ko iwe apa pako apa pakamboita sei. Saka ini all along ndaifungidzira kuti chisasa kufunga kwangu. Ndopakati ndakangomuka bvudzi pasina. Ndopandakati iwe uri kuti wakangomuka bvudzi pasina ukagosataura sei. Zvanzi zvakangondibatawo. Ndopandakatanga kuchitoona kuti ko ndosekenera ari kuti musoro mwana uyu anombigara chigara achidaro. Zvakanaka. Zvadaro musoro yawaka kuma 2019 chaindishamisa ndechekuti bamunini vaiti vakangosvika pamba pakati peruwanzi vanomira pakati peruwanzi votaura kuti zvinhu zvangu hazvisi kufamba. Ndokushaya kuti chii. Ndoti bamunini muri kugoti zvinhu zvenyu hazvisi kufamba chimbori chii. Apa munhu ane chigayo ari kutogayisa every time and again pano kuuya makastoma asi ari kuti zvinhu zvake hazvisi kufamba. Ndoda kutomboenda kure because zvinhu zvangu hazvisi kufamba. Ndakatanga kuita kwiro. Zvadaro 2019 kundopera kwake ndo pandakazoshamisika ndichinzwa zvichinzi bamunini vasvika pano. Asi zvavasvika pano vasvika vanga vachibva kumakuva kwavanga vati vanga vaenda kunoisa maruva pakuvara baba wavo nemunin'ina wavo nemuzukuru. Asi zvatishamisa nokuti murume wangu munhu uye anofarira maambastereki. Vakasvika vachiti ndarota zvinzi izvo vana kusaenda kumabasa kwavari kuita mukoma manzi mutore chihari muise kuchikoro. Mukoma ndokubva aramba akati no ina handingazvikwanisi. So iwewe semunhu arota marotera waita chiita sekurota kwawaita. But chakashamisa ndechekuti haana kukwanisa kutora mukoma, haana kutora vana vangu vese vanga varipo. Ini ndandisipo ndandakwirawo mukoma kuona. Ndozodzoka ndozwa kuti abamunini vanga vari pano.
asi vatora hari vakapinda mumba mukicheni vakavhara dho vakaenda kuchikuva. Vachibva sanhasi remangwana mwana ndopakatanga ita dambudziko rokuputsika. Akutorwara serious. Bamnini uyai kuno kumwana ari kurwara. Zvikanza saka uri kuti ndini ndamuroya here. Kana uine zvaunenge wafunga ende ina undikwanisi enda kwose kwaunoda enda undibate muno muZimbabwe muno hapana ng'anga inondibata. Bamnini ko hari yamakaisa kuchikuva yambenga inei. Zvikanzi hari yandakaisa kuchikuva idoro rangu here. Ndakabva naro kumba kwangu kunekwera. Mumashure akambokumbira handa. Handa iyi wakaitora obva neta 4 months nayo kumba kwake. Ndobva ndazomuka pamwedzi wechi5 ndakangoona handa yairi pakati peruwanzi. Handa yairatidza kuti yaisange ichatombopuwa chikafu nokuti kana kumira yanga isingachakwanisi. Yobva yaita a day yobva yafuma yakafa. Sembo yanga yakusemesa ndaini ndinosema. Vana vangu vanhu vanoti semei azoibata imbo yayo kuti vaitore kundoicherera hapana. Ndobva ndachingoona ino kuti saka hazvibatsiri. Ndobva ndatora foshoro ndobva ndangoti budei kunze kweruvanzi mbichana. Ndobva ndacherera imbo yayo. Zvii zviri kumboitika. Pambwa ipapo ndakamubvunza ko imbwa iya iri kukura sei. Zvikanzi imbwa yakura. Imbwa yakura ike zvino yakutoruma tsoko. Alright. Zvobva zvapera izvo. Saka kubva ipapo mukoma Robert nanhasi uno kana makanditarisa kudai ndopfeka size 40 hembe. Takatanga handi ndingauti zvinonditinetsei kudya chaiko ndinongodyawo zvokuti ndione kuraramisawo mweya. Saka since from 21 December wa 2019 till now ndandichingofamba ndichitsvakawo vabatsiri. Dambudziko rangu ndiri kuti ndikaona mubatsiri aidha kumba kwendingabatsirirwa uyu mwana asipo zvinototanga kutonoafekta mwana iyeye kwari. Apa kuchikuita kuti mufambe idambudziko rekudonha kwemwana. Dambudziko rekudonha kwemwana. Handitika. Pakatanga kudonha mwana makatanga kufonera baba munini. Vakabva vati asi ndini kuti ndini here ndamuroya. Chakaita kuti imi mutange kufonera baba munini musingaudze murume wenyu. Aiwa murume anga atoripo anga achitozviona. Ava baba munini makavafonerei? Ndakavafonera nokuti chikadzi kochehari yavakanga vaisa mumba mangu ndisipo. Saka kureva kuti makatanga kutongowapuma imi sekutaura kwavakaitewo. It's true. Ende kugara kwese hapana dambudziko ranga riripo hwari isati yaiswa. Ndakagara zvakanaka. Handiti musati mapuma na hurukuro yamakaita nemurume wenyu ndechii pamusaka pehari mwana asati adonha? Ndakavabvunza murume wenyu kuti imimi wai matendera ndingangoti kubvunza ndaingobvunza munhu anogara akadhakwa zvokuti kana kuti ndizonyatsa kumubvunzurudza iye munhu anenge akatopera nguva zhinji ndekunge kwake akatongotakwa. Saka panyaya yehari nekudonha kwemwana hamuna chinhu chamakanyatsokurukura chamakati nhasi takakurukurana tikawirirana ichi kana tikabata ichi musati mafonera baba munini? Ndinganyepa ipapo takangoita zvokutotsvaga munhu mubatsiri ndokuchiuya ndobva atsanangudzawo nyaya iyoyo kuti panapa tiri kuona pane nyaya mhepo yaunzwa pano. Saka kubva ipapo ndandingori munhu wongoti ndikangonzwawo kuti kwakati kune mubatsiri ndomanya ndoenda, kwakati kune mubatsiri ndomanya, ndichindomanya ndichiuya nemubatsiri uya kungotanga kubatsirwa zvotoita zvotowesena. Ikoko vaibata chii vabatsira? Vabatsiri ava vaibata mhepo, chikwambo, zvese izvozvo. Zvichinzi ndezvani? Mumwe aisagona kuzondonditsanangura, aingotaura naurwa yekuti mune urombwa hurimo. Asi ndichiri kurangarira pandakaenda kune wokwagurure ndiye munhu the first akatanga kunditaurira kuti akangonosvika achindibvunza kuti ane Chigayo ndiani.
So zvakanga akasvika kubvunza ane Chigayo nemunin'ina wangu inini. Zvikanzi mai nababa varangana kuuraya mwana. Ipapo mwana wangu paya panga pakutotamba nova. Pakabviswa bvudzi paya. So takarara apapo pana chiremba obva atibatsira ndobva achisumuka kumba kwake ndokuchiuya papi pamba. So ndinotenda zvikuru chiremba akambofamba neni, but aitisanangurawo nhaurwa dzembatya dzendiri kutaura kuti mwana akatorerwa mbatya dzaitotorwa nemunin'ina wangu ini achitotora just because ndaigara naye. Kana dzangu kutaura kunoku nditori nesiketi imwe nyuwani yakangotora akaendesa. Ndiye chiremba uya ndiye akatsanangura zvese izvozvo zvembatya. Kwakuzobvunzwawo mwana kuti azvishuwa ndiri kushaya mamini brief angu 4 ininiwo siketi ndakuishaya. Nguva zhinji ndaiti semunhu semunin'ina aigara pamba ndinoshaya kana hembe yemukati ndobvunza. Ukaibvunza time unozoiona. Ukashaya hembe iyoyo siketi ndiyo yakazotadza kubuda because ndakaibvunza akati zvinhu zvenyu muno madii matsvaga mudzimba dzese iri muno. Saka nekushatirwa munin'ina wangu ndakabva ndamudzinga. Ndamudzinga kudaro ndobva ipapo mwana aitorwara serious. Ndobva ndati shamwari kuti urambe uri pano inini ndione zvichindiitira zvakanaka. It's far much better ubve hako. Kana mwana wangu achizofa wofa iwe usisiri pano ende usauya pano usadzoka. Saka ndokubva kwakaita munin'ina wangu uya pandakazonokonfranda munin'ina wangu ndopaakazotsanangura zvese kuti sisi munongondidaro henyu pane zvinhu zvakaitwa zvakawanda nedei mukazviziva izvozvo mungazoda kuti ini ndiri nani. Chakazosaka kuti ndizonyanya kumudzinga nechekuti ndakamubata aine rukufuti rwemwana musukuru wake. Mwana wake akarorwa mulokesheni. Mwana akangofa zvisinganzwisisiki. Anga ariwo kubulawayo ndokuchitakurwa nenyaradzo ndokuenda kubulawayo. Mwana wayo anga ane 6 weeks. Vanga vakachengeta rukufuti rwuya. Vasvika bulawayo ndo pavakazobvunza hama dzemuchecho kuti sinzi pane rukufuti rwa handisi kuziva kuti wai vasina kuisa mubhokisi. Vakazobvunza bhokisi rato mwana atovigwa kuti pane rukufuti urwu hatizivi kuti munorasa sei rudzi rwenyu. Ndo pavakanzi isusu rudzi rwedu rwechindevere munoenda mudondo. Maenda mudondo uyu mai wacho anotora rudzi vosunga then vozodambura mudondo muya asi havazodzoki nenzira yavadi yavafamba nayo. Saka vadzoka mwana akabva kurokesheni sinzi munin'ina ndanjigara naye pamba ndokuchitorana nemwana wavo ndobva vaenda kudondo iro retiri kutsvaga huniro ndokuchiti mwana obva afamba mberi. Uyu wangu munin'ina manje pakadoneswa rukufuti ndopakadi ndopakanonga sinzi uyu anga asingazodzoki nekuku ndobva vadzokawo. Saka ndakangofungidzira kuti vanhu vaenda kunoitawo majana avo. Zvadaro sezvinewo ngoti chakaipa kuti chione kubuda kwakatonhora. Kwatonhora ndobva vakumbira jaketi yemwana wangu musikana mainini waya obva vapfeka jaketi riya. Ndisingazivi kuti wai aifamba naro. Ndobva aisa mujaketi ndokuchiri kukanganwa rurimo ndokuchiya ndokurura jaketi ndokudzosera panzvimbo. Uyuwo kwatonhora ndokutorawo jaketi ndokuita sei ndokupfeka. Sinzi kana munhu uchipfeka unombotanga wambodi wambobata ndopaakaita achinoisa ndopaakabuda nerukufuti rwuya. Anondidaidza anoti mai onaiwo zviri pai zvomujaketi. Saka ndine kalast boni kakanga achichengeta mwana uyu pakakazvarwa. Ndopakauya kuti rukufuti rwarainuro ndinoruziva nepegiri but rwasara rudiki rukufuti rwaro. Ndati rasai ndoda kuona kuti anozobvunza sei chinhu ichocho. So akabva anochiisa kutoireti tobva tafamba ndobva azoita kakurangarira kuti ndine zvinhu zvandakakanganwa ndokuchibvunza mwana wangu anonzi Mesi
Messi wewe pawakapfeka jaketi hamuna kuona were zvinhu zvazvirimo. Mwana anoti handina zvandakaona. Saka pakazongobuda nyaya ina chiremba uyu akazobudisa naurwa yekuti imimi haana kuzobvunza zvina kuendera mberi zvina kuendera mberi. Asika muri kuti imimi mati pamakaona rikuvhuti ndipo makamudzinga. Aiwa rikuvhuti ndakatozomudzinga musi wazondobuda nyaya iyi yekuti varangana iye nababa munini kuuraya mwana wake. Akazondobatwa. Akazondobatwa munini wangu. Akanga ari peri pakabaka. Aiwa ndakangofamba ndiri ndega nemwana wangu. Ndokuchibva manje dei iroro razouya chiremba achizotaura nhaurwa iyi ndo pandakadaidza mwana wacho uya anga afirwa nemwana. Ndo pandakazobvunza kuti iwe uri kuvhute wairuda rwemwana uyu. Mwana ndo paakatanga kuchema kuti amai ndinosifamba pakafa mwana wangu ndakambofamba ndichinzwa kuti mai ndimi makauraya mwana wangu. Ndaiti nganga nezviporofita zviri kudi zvikunyema. It's true. Ndimi makauraya mwana wangu. Ndokutotanga kunetsana paya. Ndo pandakabva ndamudzinga. Akapa here mhinduro yekuti rikuvhuta here kuti hanzi ndai mushonga wenhova unoshanda nhova. Ndikati unoshandisa nhova hawo unorushandisa sei? Which means rikuvhuta rwanga uchitotibikira pano pamba uchitotichikisa nokuti apa rwari rwasara rudiki ko ruombe rwacho rwakaenda kupi? Haiwa kunanga vanhu munonangazve rwakaenda kupi? Saka ndo pandakabva ndamudzinga wabva aenda panext paishanda paakanga achishanda kuchengeta ipapo. Ndikati achienda umbonogara ikoko. So mwana anyanya kurwara kumba mukoma but it's true zvataura sekuru shuwa ndiri violent taura chokwadi. Ndakamuendera ikoko ndobva ndangomupa time diki kuti dzadziri 5 o'clock munengi nawo dzadziri 5 o'clock ndikasiti by 12 midday unofanira kunge ndisisa kuona mumaziso mangu. Ubve wabva pai pamaziso angu handichadi kutokuona area inoiyi. Handichatodi. Zvishuwa akabva angosumuka ndobva auya kuvarungu vaaishandira muno muHarare ndobva agara. Ndofunga ndine mwana wasisi ari muno. Ndobva asvika ikoko ndobva ndafona kuti asvika here zvikanzi asvika. Ndikati ataura here nhaurwa yatakonana zvikasinzi ataura. Ndikati ataura here nokuti ndakaona aine rikuvhute zvikanzi ataura. Ndikati it's okay kana achingadi ataura saizvozvo. Why asingadi kuenda kumusha just because mwana wake musoja akavakirwa imba 5 room house. Mwana ari kuti endai kumusha, ari kuti ndikaenda kumusha ndinofa handidi. Ndikati now it's okay kana achinge abva mumaoko mangu zvadini hazvo zvapera. Imi kana mada kumuenderera mberi nekumuchengeta zviri kwamuri handichadi kunzwa nezvake. Tobva taramba takagara saizvozvo ndiri kungotambudzika nemwana. Ndichiri kurangarira kuti chakazonyanya kundirwadza ndechekuti sezvandataura mukoma Robert kuti ndiri munhu anongoudzwa nevanhu sedambudziko riri pandiri. Ndabva ndaudzwawo mumwe chiremba ari pamacheke. Ndobva ndauya pamacheke paya. Chiremba unoti haina ndikutauriri asi pinda wega wedi uone zvakaitiwa. So ndopandakapinda imomo ndopandakaona mwana akaunganirwa nevanhu vakati wandei. But mafaces avo like zvigure like what handizivi. Akaunganirwa mwana uya. Ndobva ndaona aitafanika somunhu avhurwa padombo pake apo. Ndobva avhurwa futi pai musoro. Saka maiiswa zvaiiswa imomo. Saka ndinakwanisa kuzoenderera mberi mukoma Robert just because semunhu unenge une dambudziko ndakabva ndatanga kuchema. Ndobva ndatobuda mumba muya. Chiremba uya ndopa anondibvunza waonei. Ndikati zvandaona ndo zvandaona. Zvikanzi well ndokupa mushonga wekuti uende undogeza nokumwaya pamba pako just because pamba pako pane rima rakanyanya. Ndikati aisi zvakanaka. Ndobva ndaenda. Ndobva handipawo zvaakandipa zvokuti ndinoda kutenda chiremba iye because ndasingakwanisi kuti ndindo zvandakazopedzisira ndaita izvi. Vakabva handipa vakati a week just a week wodzoka just a week wodzoka.
ndobva ndaita saizvozvo. Zvadaro ndo pakazosvika pokuti pakazouyawo mumwe chiremba akauya, ndo pakatanga kufukunyura mabhonzo, ndo pakatanga kubvisa ivhu rekumakuwa. Ndingati ndofunga msirumemba ndichikutaura kuti zvakazadza ngoro. Ndobva zvatakurwa zvobva zvabva zvichinzi hazvisati zvatodini futi zvapera. Apa aiti ndezvana haana kutaura muridzi wacho. Akangonge achingoti muri kuisirwa, asi zvechirombwa izvi aingozvitaura zvakare. Saka zvadaro zvakandibata because ndofunga ndakazokutsanangurirai handisisina kana mbudzi kana mombe, zvapera. Kana mari chaichaiwa handisisina. Ndofunga murume wangu is a soldier akapenjenwa, but pension yanowana is 200. Pa 200 paya ndiwo pandiri kubvisa mari yokurendera mwana $70 kulocation. Mumashure imomo inda yekuti inaurwa yakati rebei pandakamubvisa pamba. Paita umwe muprofita ndakafunga kuti muprofita wezvokwadi, handa kutoziva kuti ari munyaya ipi, ane kumwe chete nababa munini. Ndamuisa kwandakamuisa, ndo pandaiti paakazondopoizenwa, ndaipuwa permanganate potassium. Ndosvika kuya ndichida kuona kuti mwana ukanga wamindisa kumba kwachiremba unoda kuti uzoenda uchindopa chikafu and so on. Ndo pandakasvika ikoko aine 2 liters yepotassium. Ndobva ndabvunza ndikati ko muri kuita marapireko mwana wangu, zvinhu izvi zvinoryiwa here, zvinomwiwa here? Akati zviri kutoita. Zviri kutoita semaziro angu ipoison. Zvikanzi aiwa isusu tino. Saka mwana akatanga kuita dambudziko rokuti futi haachadyi chikafu. Akutodya light food, akuda mukaka, akuda chindoku. Ndakazomutora ipapo ndobva ndati ndozonotsvaga imba yekuloja. Ndakuchitanga kuchimutengera zvikafu zviya zvinodikana kumuendesa kwadhokota. Dhokota akati mwana akapoizenwa, so muhura make matova nemaronda, saka chiedzai kumutsvakira chikafu. Ndobva ndapuwa list yacho inodhura, handisi kutoikwanisana naso. Ndokuchitanga kuchitofamba zvemune vamwe vanobatsirawo kurapa maronda emudumbu. So pari zvino zvinenge zvaanane mbichana, akungotiwo apo dzimwe namba anogona kudya musadza, asi nguva yake zhinji ndekudya zvinhu zviri light. Saka ndo pakuti manje pa 200 paya ndinotora $70 ndoendesa uko. Irendikayo panoda chikafu chake futi, kunokumba une vamwe vanoda kuchengetwa. Saka ndo mamirire kose musingagari nayo kumaungwe kumba. Ari kuti akasvika pamba anobva atonyanya kutora. Okay. Alright. Akangosvika kumba last time zvanga zvatoshata pokuti imimi wacho mukada kuti mumutakurire chikafu kuti mundomupawo anosara achirwara. Iye wacho akati abvewo kwauye uko anorwara. Saka ndabva ndashaya kuti chii. Ndo pakazotiwo mukwasha zukuru wangu ndiye akazondipawo namba dzenyu. Atonzwawo dambudziko iroro. Pese pamuri kufamba kusanganisa 11 kuuya kwandiri pazuva ranhasi, hapana pananzwa muchiti makafamba nemurume uyu ndowangu chidhakwa ndenzi. Vanhu vanodhakwa shuwa ngatiti kana pa 5 years apa ndoti tove masangana nedambudziko. Pane here bantu zuva rimwe chete ramakafamba nemurume wenyu angori sopa, even kana akadhakwa mbichana? Paripo. Alright. Okay. Paripo. Achizvinzwira nyaya yacho. Achizvinzwirawo. But ndingangoti in fact mukoma Robert, nyaya yangu inyaya yakati rebei. Pendiri panapa ndikada kutarisa backwards. Inyaya yakati womararei kuti nditsanangure kana zvataurwa nasekuru yokuti kubva ndichipinda mukati memusha uyu ndiri munhu uya akanzi haana kufanira. I still remember musi wandakasvika ndiri mwenga, ndakatosvika mumusha umu makanga matotsvagwa n'anga yokuti toda kuziva kuti muroora ari kupinda mumusha umu akamira sei. Imimi manje inini. Saka chiremba akatsanangudza
akatsanangudza kuti makamira sei hanzi makanga makamira sei iye chiremba achitsanangura aikangotsanangura kuti ndiri kuona muroora munhu akachena munhu atori nemudzimu yekumusha kwake. Saka chakandinetsa ndechekuti pavakanzwa kuti muroora munhu ane mudzimu wekumusha kwake ndaiya ndiri munhu uya wekuti ndakarara ndairota ndainyanya kurota ndiri mukati mehondo ndichirota even pfuti. Saka pakazotaurwa nyaya yekuti chiremba akatsanangura kuti chiti ndiri kuona pfuti mukati memusha wenyu maziteteguru. Ndikati hongu yanga irimo asi baba vangu ndo vakaidei dzekumusha kwenyu dzaudzidzisini kuti ndaida kungoti ndimbokupai mbichana kuti ndinde panhoroondo yangu zvadaro. Ndopatangatanga kuti ndine vana about 7 vari pasi vakangoderekedzana. Vana ava makatovabara vaifira mudumbu. 7 pa7 ipapo ndopandazobva ndazobatsirwa. Ndopandazoita mwana watiri kuti nhasi uno ndiye mukuru wa 91. Pa7 apa zviri pachena kuti idambudziko ramakanga makasangana naro nemurume makambonosvaga. Murume taifamba achingobata hama dzake. But iye semunhu akanyarara aingopingura kuti azvinondingadii. Ndobvaona mukadzi anotaura. Paona mukadzi anotaura. Saka ndingangopasi kudaro kuti kudare kusanangura kwaraita kuti kubva uchivamba kupinda mushango ichokwadi. Ndakasangana nemadzidzo akati wandei zvekuti first born yangu ndiya 81. Ndiwo akatomakaatanga mwana kubata mumaoko. Ndikati first born yangu ndiya 81. Ndobva nedei akararama iyeye ndopakubva kwakuto vese vari 7. Ndokuzoita uyu ariko nhasi uno anova ndazobara 91. Ndabva ndamuendesa kuchikoro zvadini ndi-electrician but haasi kusenza. Akangogara aripo pamba akada kuti aende kuinterview mangwana anofuma achirwara. Saka zvinhu ndo dambudziko rendinaro rakazoita kuti ndikutsvakewo ndo chimiro chiripo. Ukama hwenyu nababa munina hwakamira sei? Ndandichimuda zvakanyanya because kana ndichitarisa kutozouya kwaakaita nokuti mhuri yavo iri kunana Chipinge. But akangoti unditsvakirewo nzvimbo pamuri ikoko. Ndini nemurume kuti sitakandotsvaka nzvimbo iyoyo tikatobatsira nezvataikwanisa kubatsira nazvo, tikatobatsira pane karukuwa kutoripo, tikatobatsirawo kuti taite mvura yekudiridzisa. Ndaimuda zvakanyanya. Handi pamurume wenyu makati murume achataura zvakatanga usi? Zvakatanga ipapo paakapuwa doro iroro. Saka murume achipiwa doro achibva ashaya izwi mwana achitanga kurwara chigayo chichitanga kugaya. Chigayo chiri kugaya. Vabereki vemurume warume vakafa. Kudzimwe hama? Dzimwe hama ndo vari kuti tiri kunamata. Ende rangarira mukoma rubati kuti kana munhu ukange usisina chinhu ende uri mudambudziko hama dzinotanga kuita sei? Kutaramuka. Ani makore mangana asina izwi kumurume? So far ari chitu kutaura kumurume. Pamakaita kwamambo makoni dare rakafamba sei? Takapuwa chiremba. Mambo achimbobvunzawo maringe nehari nekuti ndo musoro wenhaurwa wandakandotaura kwamambo ndichiti ndaida kuti tinge tichigadzirisana nekuti ndine gadziko kubva pakaiswa hari nanhasi unogara handina. Saka mambo akatipa chiremba. Muzani wapiwa chiremba hari iri kupi? Hari yanga itori yepo pamba. Saka doro rakangopera. Vakangosiya apa mukoma ndobva hamwa zvake kwakutoisa voka hari uko. Alright.
Vamenda kwa mambo makondo vakupa chiremba. Ndikati pachiremba. Vati pachiremba se kutaura kwandamboita kuya kuti bvudzi hembe ndanga ndichitarisira kwatakaenda kwa chiremba ikoko. Chiremba akanosvika achitotsanangura kuti baba munini wangu munhu anoenda kumakuwa achindomutsa vakafa kuti vanetse vapenyu. Munhu uya anobhururuka achienda nyika dziri kure ane zvinhu kumba kwake zvinova ndizvo zvimwe zviri kukonzeresa. Chiremba akabata zvakanaka ndopa akazotaurawo kuti newewo ridzi wemwana une kubatiswa kwawakaitwa. Anditi baba munini mukoma nemunini vakanga varipo padara vachibatwa. Alright. Ndopa akazobatwa kuti unenyora dzovinadzo dzekuromba ndoba munini akatokururawo hembe tikatodzionawo nyora dziya. Saka zvadaro vabatwa vakabvuma here? Akatanga kuti handizvisivi. Handisi kuti ndiani akanitemera. Ko murume wenyu abatwo? Murume akangoti handitonderi kuti pane pandakabata nzvoka. Saka zvadaro tabva pandachiredzateda muchigara nemurume wenyu pamakagara pesa apa murume wenyu azobatwawo kuti une unengaturikwa upenyu hwenyu panere pamungati murume wenyu zvesho wakabata? Ndichitarisa ndingangoti kusaziva ugoni kununurira munhu. Anditi muri kuona kuti kazhinji ndini munhu uya anotosumuka nevana. Ndichitoenda kuvabatsire kana paine mubatsiri wandanzwa ndoya ndotaurawo. Muchipinda inoda kuti ndiurangaridze papaya muning'ina nehari handiti paita dambudziko kukumba makabva mamutsvaga handitika hamuna kubhenda makabva mangoti papo joko. Saka ndoda kuti pamurume wenyu futi kana paine mafungiro amuti hamba mati papo joko musapadai nekuti murume wenyu. Ichokwadi. Handipa ndopendiri kutaura zvendiri kutotaura zvinezvi ndofunga kuda kana sekuru vanganditsigira inini ndinotaura chokwadi. Ndopendiri kuti inini do you remember paya pandambotsanangura kuti ndakazomuka usiku ndichiona handiti ipapo pega ndopendiri kuona kuti there is something. Asi kuzouya kwese kugara pakamuka apa pamakapepuka handi manzwa izwi riti kuti muka mati makanga achida kugera bvudzi rekuzasi akanga akabata chigero. Hai wanga aneresa ada kutoveura ndobva mamubvunza kuti ko haana kuzopindura akabva atoita akutoita panenga munhu. Saka yakabva yapera yakadaro? Yakabva yapera yakadaro. Pasi imimi amai nekungwara kwamakaita shwashwa manyatsona murume amuka mamuka imapepuka maona kuti angada kuveura bvudzi rekuzasi ndokumubvunza ndokunyembera zvinyokurara tomboti musi wewe makamboti rarei mangwana ndobva hapana kana izvo makazomubvunza kuti asi wewe shwashwa uneshuwa nezvandakakona uchida kuita zvizvi? Akaramba. Makazomubvunza? Ndakamubvunza ndikati zvikasenzi resa yacho iri kupi? Akaramba. Nekufamba kweupenyu pamberi apo handina zvimwe zvandakazomboona. Takabva tatanga kugara zvakanaka. Maenda kwa makoni chiremba ndokuba chiremba ndokubata wokutanga kuti ndozviri pamuchapenya apa makazoenda kune mumwe futi muri mese muri imimi murume nababa munini? Naurwe mukoma Robert aina 3 weeks. Ndopandakazopuwa namba dzenyu. Saka makaenda kuna chiremba wokutanga ndokubata izvi taakuenda pane wechipiri? Pandakazoenda ndakaenda ndiri ndega ndine munhu atonditi undiperekedze ndobva ndamuperekedza. Ndamuperekedzawo ndava ikoko ndobva ndada kuti ndibvunzewo nyaya yangu kuti nokuti pane pamwe pendisiri kuona zvakadini. Ndopakangovhunza kuti kana pachigaya apa pasina kubviswa zviripo pachigaya apa nokuti bvudzi remwana wenyu ritori pachigaya kutaura kwangu. Ndobva ndatsoka ndopandakazosangana neko yemukwasha sukuru wangu achiti batai mukoma Robert. Handiti aya
tinoda kutenda mukwasha zukuru. Zvimwe zvakawanda tinongozvisiyira kuna nachiremba. Imimi chidu chese kukurukura. Totsvaga vanobatsira, vanoona zvatisingaone. Asi ini nechivimbo changu ndinoziva kuti munobatsirika. Kana tichinge takuita makuhwaya takuafambisa, imimi ndimunenge muchizvichengeta mwana menyu kuti inini kwandafamba uku ndoona zvangu zvese zvichi zvakadai. Zvinezenge zvabuda ikoko ndanzwa muchiti paipai makatomboendera munin'ina makanomudzinga. Haikona zoti zvabuda kudare ikoko moenda futi munobata chi. Andichagomuonera kubirwa haasisiri nzvimbo yake. Ndikuda kuti hakutota munin'ina abva pamwe munozonobatwa kana murume wenyu kana ndiani mubva masumuka mubva manomusumudza futi nekora. Simadzingira makaita chi. Makaita munin'ina kuti iwe murume ibva wabva pano. Handitika handatenda kwanza. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.